Uya anotora mwana wangu pachikoro aine anotora mwana pachikoro chine 50. Uya anotora mwana wangu. Kutaura nhasi pachikoro. Vanhu vedare tinoda respect. Vasiye vabudise shungu dzavo. Baba, ndinokumbira kuti mubude mudare mangu. Ukuona kusungisa baba vangu. Ukuona zvokuita. Ndinofara. Munoona drama iyi rinoratidza zvakawanda zvinotsikirirwa mudzimba. Upenga hakuridzirwe bhero, membero dzangu dzazove pedo, muchandishambadza kunge zigo, tichakudanai kumabiko. Pamusoro ichangamira. Mukadzi wangu ane chikomba. Ane chikomba. Chikomba chacho chiziva here. Handisi ndine umbo wandinawo. Mukadzi anzi une chikomba vane murume wako. Pamusoro ichangamira. Zvaari kutaura inini handizvizivi. Chimira aburitse umbo. Pamusoro ichangamira. Ndinoita zvekuloda mota. Ndinosvika pamba kuma 10-11 manheru. Ndosvika mukadzi wangu akabata foni. Ndichipinda mumba anobva adhirita mameseji ese. Sarimwe zuva abva adhirita foni mameseji ese abva ndangobvuta foni bva ndaisa pini. Bva ndamudzorera foni yake. Mameseji avaitaura nemunhu uyoyo anoramba achipinda. Sezvo vanhu vangu vachiri kudi communicate. Asi ake ndiye anenge asisakwanise kudi kuenda because ndaisa pini. Mameseji aya akaramba achipinda. Mameseji aya ndakatarisa hangu ndinawo panapa. Anoratidza kuti vanhu vaiwirirana. Umwe umbo hwechipiri ndokuti madzimai vangu avo vakazonitaura vega nemuromo wavo. Tadedzawo vanhu kuti yambotigadzisawo nyaya yedu. Vabva vatanga kutsanangura nyaya yavo vakabvuma vega nemuromo wavo. Maudhi acho ndinawo. Ndine wandinodanana naye. Audhi yacho naye. Audhi yacho nayo. Chechitatu pandakaona mameseji kudhara aya ndakabata aya ndakabva ndamira kupinda mumba mavo. Saka vakazobatwa nechirwere chesiki. Vakazobatwa nesiki, chirwere chepabonde. Ndabva ndavaendesa kuchipatara. Vabva vatotestwa yabva yaonekwa maumbo wacho futi ndakafonerwa neanonzi Nyasha achiti madzimai vako chimboona watarisa taona wachifamba pamene utanga wachienda kupi, asi mufambiro wavo wanga wachiita wanga uchiratidza kuti munhu akabatikana vachibata mudumbu. Ndopa ndakati rega ndimhanye. Ndabva ndavaendesa kupi kuchipatara. Vabva vabata vatatestwa tese. Ndakaonekwa ndisina chirwere ichocho ivo vanacho. Ndabva ndavatora mbva ndaenda navo kupi kwambuya wavo. Mamuchirarame seri pesa? Taisarare tese. Tandani time singarare tese. Ukureva here kuti wewe musarare mese ndopawakazobata dambudziko musingarare mese? Ndakatanga ndaona mameseji ndobva ndamira tabva tadhonza time tisingarare tese. Ndopa vakazobatwa nechirwere. Saka totakagadzira chirwere apa ndiani? Ndosaka wewe wakabata mameseji ndobva wanyarara. Uyu ndobva asara asina murume. Ndobva musiya. Mameseji akabata. Uyu anga agara ndikubata nyaya yavo. Uyu akanga akuita zvemaboyfriends. Uyu abva abata kuti mukadzi wangu ndozvaari kuita. Achibva amira kupinda mumba muya achida kupruvha mukadzi kuti pane zvaari kuita. Zveshuwa mukadzi achibva azoona pamusoro pemameseji kubva pazuva STI. Saka that means uyu akazogadzira chinhu chake uyu.
pakabva pazobuda proof umboo waitsvaga neuyu kuti uzadzise chimwe chinhu ndovakabva wauya ndozvakuda kuzodzanangura atidaiomukana tudai iwewe wati makazoenda kunotestwa ndii ukoniko uri rei madzimai vabva waonekwa vane chirwere ndizvo here amai makaenda mukanotestwa ichokwadi zveshuwa takaenda kunotestwa asi zvakaitika ipapo ini nandinozvinzwisisa bcause uyo akauya kuseni anga ane nguva asingauye kumba anofunga tandani 8 months chakaita kuti asauye kumba inauye kuti mwana akaramba mukaka ane 3 months amaika handina kuti tsanangurai tati pamakatestwa akabatwa kuti ane chirwere pauviri hwenyu ndiani inini handozvinzwisisa kuti chirwere ndini nacho ayo vari right achimumirai muri chichaona muri chichaona avanhu baba vangu gara pasi ndinokumbira kana tiri mudare munomuka tinozopai mukana muri mawitness andi muri mawitness ere uyo anotora mwana wangu pachikoro aneni anotora mwana pachikoro chine utaura nhasi vezvikoro vanhu vedare tinoda respect vasiye vabudise shungu dzavo baba ndinokumbira kuti mubude mudare mangu ene mumire pawindow kana makufunga kuti maane hunhu mookudza mupurisa wangu akudzorei iwe shamari dzoka kuno ndiri kufungidzira kuti ndakusiya iwe mufana unofunga ngemambo iwe ndiri kufungidzira kuti ndinogara kusaidi ndogara apa you were supposed to report this issue before it happens ukuona kusungisa baba vangu ukuona zvokuita ene ndinofara munoona drama iri rinorakidza zvakawanda zvinotsikirirwa mudzimba musikana sumuka ipapa inosaina iwe unonzani muisire mombe nembudzi tinoda respect munomu marights enyu ndo atinoobserva kasi wakachikora angu inini handigoni kupota stereki ndinogona ngokuita zvandinogona izvozvo ndo zvandinowana nekuti mambo anopuwa muvanhu vake ende vanhu ngavatipuwe ruremekedzo runobva kwamunani kwamuri vatinotonga saka tinoda kuti tirambe tine dare tisaite mhuka muzvinhu zvedu zvatinoita nokuti karamba tayamhuka manje apazozikanwa zvikuita nezvedu muisirei mbudzi dzake nhatu mwanawo muisirei mbudzi dzake nhatu kana aramba muisirei mombe futi tomuruwa futi mombe nembudzi iwe mwana iwe tinoda hunhu wazvinzwa avuta peni yekandomuregerera iwe ane mwana ndiani mwana ndiwani ndowako auya nani ana gogo gogo environment yatiri maite isingada kuti mwana avhiringi kana atorwa nekamera asi ndinonzwisa ndinoda kuti dare riti nomurimo ndika kuti mumire pawindo mwana angacheme kamera ndandikuitira mwana mudiki zvinoita here kamida kuti agare zvake ndinoda kuzwisa imini gara henyu kasi chibatai mwana asafambe asaende kuna mama wake ndiwake umukomana wako ndiwake alright sisi muno mukana tavazogadzisa ndakazokudza imba yako ndoda kuti ufambe nezvatikuita muno handiti wazvizwisa here kune marights ako but handichikure marights ako iwe
ngatsanangura ndakupa mukana akatsanangura zvaatsanangura ndakupa mukana ndada kupa mukana kuti utsanangura pamusoro ichangamiri inini wepawindo apa amai mune pawindo kuteerera inini ndaiva form 2 pachitaizi wamumba watoone mwana wako idzo munozodzoka zveimotaurirana ndinoda kutaura patave zvinezvi Pani pawati ndakaenda kuchipatara handina kunzwisisa topatida kuti upatsanangure kuti hanzwisisa kwacho. pamusoro ichangamiri baba ava vakauya kuseni nofunga ndandichangopedza kuita juti kadzi vauya kuseni ndobva vasvikapo vati ndoda kuti tinotestwa hatina kumhoresana hatina kutaura tesa ndobva vanditi toda kuti tinotestwa ndobva ndati ahoraita hapana chakaita sechakaipa muromo wechipiri wavakataura vakanditi wakaodzeri vabereki vako kuti todaenda kumadn test nemwana ndobva ndati ndakavaudza ndobva ati oraiti ndobva ndagadzirira bva taenda pachipatara paya takaenda pari paprivate taenda paprivate paya tasvika ndiyakatanga kuenda kunoona chiremba ine ndobva ndasara aenda kunoona chiremba ndobva chiremba azongopinda achingoti pinda muno ndobva ndapinda ndobva chiremba we anditest abva abuda panze nemaresults anga asina kundiratidza maresults abva abuda panze abva anomira nemaresults ane mukomana amira nemurume wangu anomira nemaresults aya uri kuona panda kuti usataura newe kuti ndakati wandi form 2 ozi still muri kuita makaenza wazvisa makaenza kuti nemukomana that means makaenza nyange ndisingazvitenderi munhu kuti handiri mwana mubika ntoko zvadaro ndopakauya Dr. Will nemaresults ane mukomana ane murume wangu sorry auya nemurume wangu uyu kwakugadzira maresults aya akatesta HIV ndobva atesta inonzi syphilis iye abva ati taimomo abva ati ini nditeste syphilis jet HIV AIDS yakabuda isina yanguengererit uyo haana kuteswa akaramba kuteswa HIV aramba kuteswa HIV ndobva ndati ako uyu siye asina kuteswa HIV kozi vakangotesta HIV ndobva wandisira kakadhi keHIV ndinako kesyphilis kaibva wabuda nani nako uyo anga asati atestwa kesyphilis havana kundipa ndoka wakabuda nako panze vachinoenda kumacommunications avo nadoctor ndobva adzoka ndobva ndati sei baba shoni musina kutestwa ndobva ati shimira nditestwe HIV syphilis handisuda kutestwa ndobva atestwa HIV atestwa HIV doctor ndopaakabudisa maresults ake muhomwe abudisa maresults angu inini ndobva amaisa patable amaisa patable ndobva anditi uyu bvatora mapiki emaresults doctor abva anditi ndomaresults abuda ndobva ndati right hapana chakaipa zvosiwa syphilis yange yakabuda asi ini chakandinesa ndechekuti maresults akabuda panze sei andisati ndamaratidza HIV sei vakatanga vandiratidza syphilis waizvobuda nawo panze ndatozwisisa kuti pane chitsotsi chaunofungidzira kuti chakaitika chawakaona handidizvo asi iwo pachako wanga usingarwara here inini pachangu handairwara pachangu inini handairwara hapana chandainzwa mapirisi wakapuwa wakano mapirisi waifanwa kutotritwa syphilis wakatritwa here havana kumbonditrita akabva abudisa muromo saka doctor akangoti panotoda kurapa zvikanzi nadoctor ndobva ati uyu abva abuda bvata ndipei phone number chichi ndobva asiya phone number kwadoctor ikoko ndobva abuda bvatabuda panze zvikanzi ngatiendei tozodzoka hatina kubva tadzoka musiwo ndomusiwo akauya achindisiya kwambuya vangu saka una kurapa handina kurapa haunoza chipatara handina izvozvi right izvozvi ndiri right handinwa mapiritsi saka wangachipopotei tinoteerera nyaya wangachipopotei kana iye baba wangachipopotei baba wedu chizora alright wainzwa nhoroondo
Handine panoda kutaurwa. Hatokupai mukana. Nyaya iripo ndekuti tipedzise tawirirana. Taurai. Madzimai angu ada kungova kubvunza mubvunzo vagopindura. Right. Bvunza ini ndozva kuti. Alright. Ndiri musondosi. Tomboti zvekuHarare zvapera kwatakateswa paprivate. Handiti ndakazoya nawo kwaambuya wavo. Vakaenda kuShamva takavasiyira mari kuti vanodi vanorapwa. Vakaenda kuShamva kuseni ini ndandisipo. Vakandifonera madzimai angu avo. Zvakanzi baba kuchipatara kwanzi kurudiwa majekiseni nemishonga kwavakaenda vega paShamva. Zvese zvanzi zvikuita $20. Handiti ndakati wadi $20 ndakupa. Handiti ne$10 yechi yemwana ndakupa ingoshandisa kaizvozvo. Ndoda kubvunza kuti kwaizvozvozvo vaizviitirei ivo vasina chirwere. Alright. Kwamuri. Pamusoro ichangamira. Zveshuwa ndakaenda kuShamva. Ndakaenda nemunin'ina wake anonzwisa. Tasvika kuShamva. Munin'ina wemurume wangu. Tasvika kuShamva whisper uya anondipa mari. Kubva ndadzoka kumba. Alright. Ndanzwa uchiti makafona muchiti injection. Kudari. Yaingeri injection yei? Pamusoro ichangamira. Izvo zvandizvisiya. kuShamva anga asina kusiya mari yemwana yechikafu yakakwana. Anga angosiya kamahewu kemwana. Ndozvinjanga akasiya. Sandwa mendi. Zvandaiwenjere izvozvo kuti ndipiwe mari yechikafu chemwana. Alright. Varipo. Uyai gogo. Ndoda kubvunza futi mubvunzo kwauri mukomana. Pane pawati wewe zvekwadokta tasiya wazvisiyira papi? Nawe kwadokta handiti ndakabva kumba tabva taenda paprivate. Gara yenyu gogo. Gara yenyu papo. Panokuitirai bhenji rakasimba kaita kuma. Ndizvo here sokutsanangura kwaaita kuti iwewe hauna akatanga kutorwa matest ndiye. Izvozvo ndezvekutonye iye ndayakatotanga kutopinda. Aiwa iye ndiye ati ndiye akatanga kutorwa. Iwe wakambomusiya panze. Takatorwa tese tiri pamwe chete. Aiwa iwe wakamusiya panze ka. Ndobva wanotaura nadokta. Aiwa takangopinda tese ka1. Saka uyo ari kunyeba kuti iwe wakamusiya panze. Ari kunyeba tabva tataura pareception. Tabva taendeswa muroom. Handitika tabva tatestwa. Takabvisa mari yatakabvisa. Makatestwa zvakafanana. Takatestwa zvakafanana. Kakatoiswa apa. Kakaiswa apa, kakaiswa apa. Makataurirwa mari dzauti mese makatarisa. Zvakatotariswa munhu wese achitoona. Chinzi kake karapa, kangu karapa, kake karapa. Kuprivate. Unako here kapepa aka? Ndinazvo zvese, ndinazvo. Sokuti iwe wakwanikwa usina chirwere. Ndinazvo zvese, ndinazvo. Ai ndiri Thomas. Ndakatozvitora mapiki tese babi. Ndinazvo. Ndoda kudzokera iwapo. Ambuya. Makadiko gogo. Makadiko mwana. Kwakadiko kunobviwa mutunhu uri seiko? Aiwa urinana hameno kuno. Kuzvimba matama nokutenga nokutonga nyaya. Aiwa ndo basa racho. Ndosaka vana vedu vada kuti vave muno. Gogo ndauya muno muka. Ndine kubatsira vana venya. Ndinoda kuti mundiudze uyo paauya zvosiya muzukuru wenyu akasiya achiti kudii. Makapedzera kusvika pamunoziya zvamunoziya chete gogo wangu. Chokutanga ndechokuti ini ndaive mumba mukicheni mangu ndakagara. Ndikabva mukomana achiti kune mota dziri kuuya dzakaita mudunhu. Handizivi kuti maive navanhu vangani. Vachisvikogara bhenji vakomana mumba mangu. Ndikati kwakanaka here? Zvikanzi zvikanzi asi tine nyaya yatinayo irikutinetsa mumba medu. Ndikati ndiyo kuti kudiko. Zvikanzi mabuya angu uyu ane chirwere. Saka takaenda kwadhokota tikatestwa. Ini ndikaonekwa ndisina. Iye akaonekwa akasara nacho. Ndikati zvadaro zvomoita sei? Zvikanzi tachikumbira kuti arapiwe. Ndikati imi motanga kuenda kupi? Pamanzi pamakandotanga kunotora
kuonekwa chirwere ichocho murapwa kana vatadzi mozouya kuno ndozoona kuti ndinozvifambisa sei. Zvapedza izvozvo ndomubva taenda kumagirosa, ndomubva tatengera kugirosa rangu zvakanaka-nakawo. Chabva izvozvo uyo vobva vaenda kumba kwatezvara vake, ini ndosara zvamu kumba kwangu. Zvino ini chakazodishamisa ndechekuti tichangopa kutaura izvozvo zvokuti ngatirapise mwana tirege kuputsa imba. Taive nomukoma wake waiyeyo, mukoma wake achiti gogo hatidi kuti imba iputsike. Ndikati asi washi ari kuda kuramba mwana womwana wangu. Injere dziye mushure mazvozvo takakwera zuva, uyu chikoro achimbva asvika, ndakagara pamuvuri wangu ndauya kuzosima mwana womwana wangu. Ngati ko zvaita seiko zvikanzi ati ane zvikomba tsamanirisi rake ndinaro. Tikati ndakamusiya pano pasina kumusiya, handina kumuona. Ndakafunga kuti vaenda kumba kwanu kwatezvara wacho varara ikoko. Ndozoenda kumba kwacho ini ndikaona hakuna vanhu ivava vari vaviri ava vakavasiko. Hamufunge here gogo vanhu vari kunyangirana? Mumwe mushengeri mumwe wakapusa. Izvozvo maresults aya ndaaona, ndinongoziva ndomatestirwa anoitwa. Munanzwisisa maresults? Ndaona imwe pane 1 HIV, imwe haipo, imwe iri kupi? Ndo pandachida kuti tsanangure. Akateswa HIV ndiani? Ndo pandikuda kuti tsanangure. Tsanangure Ndevava. Private vanoita zvinhu nemari. Kutestwa HIV vanobhadharisa. Kutesta sick vanobhadharisa. Kosei uyu kana akabatwa syphilis mamusana teswa HIV. Takatestwa syphilis tese. Pamari yedu pakabva pasara $5. Saka pa $5 iye ndopa wakazongonzi inonzi wedzerai, vakabva vati zvirwere kana zvadaika izvi panda kungoti zvitestwe zvesonzi syphilis neHIV zvese ka1. Samari yedu pambasara chi $5. Vatazongoti anga vachitesta zvavo vapi ava, asi zvatandichida isusu tandati sewakaisa kunama iwo wakazvitora mucheni. Chakaita kuti tidaro ndechekuti handitika ava semunhu anga ane chirwere handitika ndokuti akatsanangura zvakanzi mukana wekuzobatira HIV kune munhu ane syphilis uri too high, saka tikatiteste vapi ava ndosaka vakazotesta. Ndizvozvo but tinoda kuti dare nzwisise munhu wese akuda achiziva, nyangwe baba vari kukwanga kupota havazivi kuti nyaya iri kuitwa pajekerere zvakaita sei zvakanaka. Wachinzwisisa mwana wangu? Asikawo wangu ukateerera mudzimai wako achitsanangura kuti maitirwo akaitwa nemurume wangu nadhokta haana kumufadza. Munhu kama ndizvozvo handiwa munhu wachida ndamunhu. Saka isusu toti kudini kuti uyu ari kuti iye maitiro amakaita kunge vanhu vamaronga chinhu chani cheni chokuda kubata upi. Ndopandazopa semenzaniso sekuti handitika uyu akazoenda futi kuchipatara kushamba ega tisisiko. Isusu sedare tikati aiwa zvese izvozvo tazvirapa takuda kutanga zvinyowani kuti munotanga kutorwa panyowani tione kuti pasina utsotsi nomupurisa wedu. Ndisingaziva hangu kuti siki ikarapwa inobva haisisi nyaya yesiki. Mirai ingoku taada kungozadzisa because pane maresults 1 HIV taada kukomplita yako uyu ari negative. Kana mama wane avo angu akanaka ndo zvechirume but inini ndi Thomas ndinoda kuti achene. Une dambudziko rekuti maresults akwana asi zvawawirira but ndikuona kunge pane doubt kune mudzimai angu handina dambudziko. Hauna dambudziko. Alright. Ndanzwa uchitaura kuti ukadzorera mukadzi takudzokera kumeni nyaya abvuma unotestwa dare munhu abvuma unotestwa takudzokera kunyaya. Iwewe wati mudzimai wako ane chikomba
ndizvozvo ndoda kuona maproof ekuti ane chikomba. Nyaya yese haiti kungolita kuti iwo ubate chikomba ingati mukadzi wako uda kuti mukadzi wakabatsirwa. Andaunzwisisa. Nyaya iyi yokubudisa bata zvikomba zvese zvokuti ane chikomba uda kuti mudzimai wako abatsirwe here since wangomuisa mumba kwavo. But ndanzwa kuti wangomusiya nhasi wabva wazotumira samuro kumusunga. Chii chawakafungidza kuti wamhanya kuzomusunga mukadzi kuti mutaura nemudare? Pane zvakanga waona zvimwe zvoda kuitika kwauri ndichiya ndisizwisisa. Because kana wasiya munhu kuvabereki kuti vataure mwana wavo wavasiya nhasi bangora ngatumire samoni ndibatsire kuti sei wakaita izvo. Pamusoro ichangamiri chakaita kuti ini ndikwire dare ndakasiya madzimai vangu kuti vanorapwa handitika tozodzoka vadi vapora, asi musi wavanorapwa handitika vakabva vakwira bhazi bva vadzokera kupi kumba ndizvoka ndavasiya kupi uku handitika. Saka ndakaona kunge pane connection nechikomba chiye bhozi ini ndakavasiya kupi uku vakabva vakwira bhazi kuenda uku zvandisingazive handitika. Saka ndabva ndati ndichenokwira dare handitika. Tasvika futi ikoko masumudza mako amurataura name handikurambidzika. Tasvika futi ikoko handitika vakabva vagara vabva ndakazoona zvinhu kusisina kumba. Zvinhu zvani? Midziyo yedu. Midziyo yenyu? Meaning kuti mukadzi akanotakura zvinhu usina kumuramba? Ndisina kumuramba, zvinhu bva zvaenda hakusisina. Wanga usingamuchiziva? Aiwa handi takatoenda titofara titoenda kwambuya wacho. Unosiya munhu hakuna kufara? Aiwa pandakaita unosiya munhu tangoenda nenyaya yedu chete iyoyo. Kwawaenda unomusiya kwa aizi ndomurapisa ndiani? Ndakabva ndatosiya mari yekuti anorapwa. Mari yacho haana kunditaridza. Aya hazvina kuipa kuchadzoka kwamuri. Mari right. Wabva wanosiya mari wamusiyira mudzimai wako mari yekuti iyi mari ndiye kuenda kwadokta. Ndizvozvo. Ndizvozvo here Rama? Hazvisizvo. Kurapwa aina aikumba vari vese. Wavhara mubvunzo. Asati apindura. Pamusoro ichangamiri uyu anondisiyira mari muruoko uyu akanyora meseji inofunga kusiyana-siyana kuna dad vangu. Munaye here baba? Handisiuza kuti vanayo here foni yacho. Iwe? Ndobva vatumira nhamba ipapo. Uyai nayo. Wane une wakanaka? Iwe? Wane une? Dati wane une? Aiyo. Pinda mubvunzo dati wane une? Wakuzoti changamira. Chiuya kumberi uya nepapa. Aisingarapeera kwakira matendesi totonga iwewe. Achimbodare tinotokuregerera. Ndinogara pari hama dzako ipa pana ambuya. Ndiri kumbira meseji akakutumira. Kuenda pakati akujegerei ndiye anozokubata makudonha kamo. Meseji isati yaita irimo nezvese zvaakazosenda kuti zvonizvo Ndandichida kubvunza Changamire. Bvunzai amai. Kuti kana ndikakusiyirai munhu tabvumirana kuti hatichishandai chinhu ichi chiparare papapo vana vagare zvakanaka. Ndino mvumo yokunokwira futi here padare ndisati ndadzoka kwamuri. Ndakati mudzoke kana makadzika. Mandibata mubvunzo wangu. Una kupindurwa. Ndati kana wasiya munhu wako wamusiya kuti arayirwe iwo ovhoma inokanda samoni kuswera mangwana kana mangwana. Chii chakakuzokoti umhanya? Ini ndafunga kuti pamwe mimba kwenyu makangwarisa. Pamwe mimi instead of kuti ugadzire nyaya imi makanga makumhanya kuti kutora matano. Kozvinizvo hazvinyanyoitika zvakanyanyisa. Mafungiro angu samama. Saka ndaida kuti atsanangure wega kana kuti aita sei handakunzwisisa ipapo. Anokupindura. Anokupindura. Ati zvoni ndakazopira nyaya kuti ndakabva ndanzwa kuti mukadzi atoko futi kwaRarare indamusiya kuno kumusha. Pamusoro ichangamiri
idzi ndo namba dzaakatumira dzawispa muchipidzi ane meseji yaakapindura dadhi vangu yezvaakafona achiudza dadhi vangu. Apa ndakuona zvakawanda akatumira nhamba dzemunyina wake handiti ndingoedza kubatanidza hapana zvakawanda apa yaSaturday apa kwangu neVID ndiri kuuya handiti apa azoti pamberi apa azoti vamati okay akati okay ndiani aitaura nadadhi vangu ndo akati okay anzi kana vanze varidzi vemba vakutibvisai mbatya bvisai muye nadzo ndiani aidaro dadhi vangu ndo wainyora akanga akufonera here kuti tozvataura muzvemba akandifonera akati kuri kugara musikana wemidziyo irikoko yaoda kubviswa ikoko. Alright. Saka ndabatanidzwa. Saka uyu akazobvisa mbatya ndiani? Pamusoro echangamira. Nofunga ndiri mushanga. Ndiwe here? Ndindakabvisa hembe. But uyu akanga ari kuHarare anga ari murume wako. Notenda. Aingofanira kundobvisa hembe. Ndiye muridzi wemba ka? Something's wrong. Mira kashamani ndikuweza kubatsira mwana wako mukuzwisisa tembo kuti uyu ari kusendera baba avo vari kushamba kuti muridzi wemba atibvisai mbatya but yeti ndiye muridzi wemba ende aripo ari kuHarare aifanira kubvisa hembe ndiani ari panzvimbo kosei wakwazvinonozvitora pamusoro echangamira ndingatitsanangure zvishoma ndo pandinotitsanangura baba murume wangu uyu ndiri mushamba ndakamufonera ndakati baba Shoni mari yandapiwa $10 haikwani kuti ndizodzoka kupi kumba kuHarare ndobva andipindura kuti hakuna kwauchadzoka gara kumba kwenyu ikoko ndobva ndati ndogara sei kumba kwedu kunoko ndobva ati zvonizvo ndakamuti ndogara sei kumba kwedu ndisina chikafu chemwana ndofunga mwana wangu hayamwe ndobva handiti ndatovharisa imba iyoyo mwana uyo akangomuka usiku kuma12 dzeusiku ndofunga murume wangu anga asingauye mumba mazuva ese akamuka kuma12 dzeusiku ndobva atanga kuchema mukuchema imomo ndakamuti zamu akatanga kuramba ndikamuti zamu akatanga kuramba kusvika kunze kwaedza mvura aibvuma kuno mahewa aibvuma kuno ndobva ndavafonera kwaedza ndakati baba Shoni mwana ari kuramba kuyamwa ndobva ati wona zvekuita nemwana wako ikoko ndakafona nefoni yepanesti door ndofunga ndanga ndisina foni aibvuma kuti ndiite foni murume wangu ndafona nefoni yepanesti door ndobva apindura akationa zvekuita nemwana yeye kuti ayamwe kuti mwana yeye ayamwe ndobva zvadaro ndidzoke hangu kumashure ndo zvakaitika kuti mwana angoramba kuyamwa asei titabuda munhu endani ndaita sei kudaro kuti ndongova wandibatsira kutakura zvinhu zvangu ndova ndanosiya mwanangu ndokuona musana 19 wazvinzwa message yakati no tozotaura shanda habisi shanda kutobuda tidanani ndo message iri mufoni nenhamba ina 11 handizivi but ndofunga unozviziva ndo mamessage matatu ari mufoni maoyo foni yacho ndakudzorera ndi unogona isu munomuzi open book unogona kungoona but ndoda kuti mudzoke musei nyaya yenyu yakareba handiti munodzoka musana 19 uri kumba kwenyu handiti uri kugara uko ndokugara kumba kwaamai gara ikoko mwana musana 19 zvakaoma here baba pana kuti ndidye mombe ngai ndikufamba naye zvakanaka Changamire madoneta Changamire shunga ndiye anodoneta Changamire ndiye anodoneta ndiye ari kukonza
changamire murume wayo akakonzera losi pangu yakakura. Wadza Kurumizire kuti aiwa muchikuridza nsati aenda kuteerera wayakuteerera ndichakupa mukana pandiri kubhiliva kuti zvinhu zvese zvine shungu unoziva kuti chibhakera kwachikaenda une hasha unominyuka. Zvinhu zvese wakazvisa hasha hazvifambe vanhu havazoda kuteerera iwewe. Wakanyora tsamba yeapplication yakareba inoita 2 pages nyangwe ine zvinhu zvinokosha inongokandwa pasaiti but munhu anongoisa kachitsamba kakadai oti I've attached my CV zvatopera. Zvinopa tsamba yakanaka inourongwa. Ndina office yandisina kupinda kubva murume yachitora mwana. But ari panze maofisi ese ndakapinda Changamireka akagara nemwana wangu chete for 7 months ndichitsvaga mwana. Naso uyo unitaura kuti akumwana yane chikomo. Iwe chiboteerera. Andidi murumeka akagomara pfungwa. Mwana kana akatorwa ari mwana mudiki kuti aite zvikomo. Ende panapa nyaya iripo ndeyekuti tigadzise nyaya chikuitika. Uri kugomara pfungwa nenyaya yahasha. Hasha hadzibhadhari manje. Ndosakuti vanhu vachiruza makesi dzavo. Uri kuita hasha dzei tiri kubatsira. Iwe sekuti hasha tokuona next dare. Iwe baba wakarongeka iwe. Gogo muno wamiswa next dare. Ndaiye kuno handichauya ndigoni kufamba kamazvona. Aiwa enda zvona. Ndoda kubvunza kuti next dare yacho anobayira kuti arunyu Kuti achini? ine simba. Kuti chii? Kuti arunyu yokutestwa. Ndataura ingwani. Zvakatobva panapa vautobuda nemupurisa wangu. Nhasi vanosangana mangwana. Mande mangwana. Woenda unotestwa. Renew trade. Uyu chaiye muchazondibvunza Gogo. hapana unenge watomuzipa. Right. Vana takati endei munoteswa ndizvi. Marizasi avo ndinawo kasandisi asipataura. Ndangu zvandaida ndazei ndikuzviziva. Karipo ndine nyaya. Chama mukadzi ndei tudze vaumire. Marizasi ndinawo akabuda. Tudze vaumire. Tudze vaumire mukadzi. Mukadzi nanchana. Auchada reason yacho ndei. 3-4. Reason yekutanga ndekuti reason yekutanga ndekuti handikwanisi kugara nemunhu ane chirwere chandisina. Number 2. Reason yechi2 ndekuti anhu akambondiudza kuti da kuisira mushonga. 3. Reason yechi3 ndekuti haagari pamba. 4. Handodzana nazo. Haana mareasons but atizvara uyu ndinofunga kuti achangodo hake mukadzi. Yes. Tingangovesa time tichitaura zvatakutaura. Achangodo hake chi ari pereringi ari kupiringiri mukadzi mwana wako ndinofungudza zvakanaka uye achada mwana zvakereke wazvinzwawo handiti ndizvozvo aya vanodzorerwa aiwa pane chinhu chisina kuluzwa nematombo moyo pane chinhu chisina kuluzwa chamusuri kuona chokudzoka mwana chero wandisiya ndiri mupenyu nokudzokera kuchikoro uyu mwana uyu kana uda kuinvhesta mwana wako
investa izvo dzasita kanganisa navafana umurodo izvo zvingazoka kusvika mwana. It's not too late. Chikoro chipadhuze newe ndechii? Madzamai. CCW yoku ndiye ndechii? Unyara. Unyara ndo chikoro. Sebasa anozoenda kwaya muyonda amai vako vari kumba. Tisati muzvise katsukira sitomuzisa chiti. Choti CCW yazorera mwana wechikoro. Mpe gukuro shama. Sunungura mwana. Tikuda mari yegukuro. Munomu. Tunamba namadhora achaita mazuva. Tida ma20 ma10. Imariwe. Ayo zigana kuiba. Kasi ngasvike pa$20. Andimboramba rakanaka. Ko ndo nyika yedu. Pamusoro chemani. Ndinoda kutaura. Shereni yakubudisa. Upenyu hwangu hwakakanganisa ndinyembera kuti anondichengeta kudarika baba vangu. Iyo zvinobvira kai. Ayoga. Uyu kaisende murumo. Samson. Sumukai. Sumuka tarisa. Sumuka tarisa. Nai chamuka fuko chakarambirwa mishi. Ana kunaka. Iyo nzwisisa mani yo. Chiko yo. Mbeshereje. Mawadaro. Kugama. Mari wamapechai. Mari. Jore. Aimbe, atikuramba kuti mari kuramba. Singango ngachi20 Jorero. Ukamuzo wamapechai. Ngata marizimaiona ngabvaruka iyi. Tamazamari. Ai right. Mudzazo wakumurambira. Madzimai anje kudai. Nechikonzero chokuti handikwanisi kugara nemunhu ane chirwere chandisina. Ende unopa baba wako, ende unopa uyo mudhafu. Ndiangu unotambira mari yakakura here. Uyo mudhafu. Kasa wamuzi. Right, ngatingoipedza nyaya iyi. Ini ndinoda kuti nakasati pezi. Mukuona mfano. Tikamusiya kuti uzoitisa chikafu anochiendesa. Aendesa. Ndikuzoti mwana uyu achengeta sei. Ndokona kupota ndisiya mari kana ungonasiya mari pemwedzi. Mari $40 every month. Ishoma. Mapapo mazana wana wachapeka ni. Mapeka mapamba. Kazani wako ndo shukura mwana ni wachisira mapamba gogo. Origi. Dare ndo zadoridira. Ukada kufamba zviri modern titamo. Kana kuti zvishivanhu zvinoita sei? Mapamba ndo ako mazana. Zvisipe green yacho. kwakutokumbira kuti kwakutokumbira akakumbira 50 by kukumbira kaita 80 makanaka misre me8 misre me8 toda kumbira chingene mwana amboraramo mwana akaenda chikoro kunokuwa kutambwe kureka tatoti tanogeza kuenda kubasa kutiraramiso vana vanenge vasiwa ndizvozvo ndaona pane murume mukuru asisa musoro kana kumana mirai kuramba vana ava tokobvumai isusu tapedza dare renyu sumukai bvisai fono bvisai ari kumada kutifitsisa bati tikuzani kufure mari yako nokurochoitora pategwa kupera kwomwedzi wega kuti mari yakakota chaitora pategwa zvakashata vese havanozokaniswa vanozokanisdare satu vavakwira dare unokwira dare musana uzwa satu
anouya pandasaisezo yogara udiwe Ugara kushamba.